MaSanctions Dai Taneta anona zvo zveMaSanctions nyika yeZimbabwe ndaimbosunungukawo please. Taneta dai Mwari apindira vanhu vatobvisa MaSanctions atichada Taneta nazvo. Ndiani wakakuisira MaSanctions? Apa ndinyatsozva kuti ndiani asi Taneta nazvo tatambura ende vana upenyu hwachikurarama vanoda titodi kuti vararame asi izvi zvatonetsa. Taneta nazvo. Ndiani wakasunga? Izvo zvinhu zvacho handinyatsokutozviva kuti zvakamira sei. Saka munoda kuti zviitwe sei? Toda kuti tisunungurwe kuti vana vaone kutambanuka. Tikati isusu ari kukuvhiringidza upenyu hwenyu sei? Hakutovhiringidza upenyu bhozi zvimwe zvacho kana varume takutorama nenyaya yekuti zvinhu zvake zvatongooma. Muramba varume nekuda kweMaSanctions. Greetings and more greetings to you good people. My name is DJ Oli and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka kuti panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana ungo wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuita sei nekurumza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 2.5 Creative Studios. Right, musi wa 25 October ranga riri zuva rekuratidzira rekunyunyuta kuti tibvisirwe MaSanctions, anzi anti-sanction Day, Sanctions Day. Ndo patime yandasinganzwe mushe anakwanisa kukavha nyaya yacho, but ndichirova zvangu chiraundi changu mastreets esocial media umu ndazosangana nemamwe maclip maviri. Ndamboseka pekutanga but ndazonzwa tsitsi ndikaona kuti kwatiri kuenda chaiko ndo pasina, kwatiri kuenda chaiko ndo pasina nditika. Sezvamunoziva kuti titoshanda nedingindira rekuti umbowo da kuradzai maclip aya ari maviri moita sei mozorera mega zvikanzi nevamwe ambuya tangonzi handei kuMaSanctions, asi kuona kwangu MaSanctions ari kuita kuti vana vasawane mabasa. Vanhu vari kungotorwa mudzimba ngonzi hande kune chakati vopiwa chicken in. Zvikanzi inini hangu handizive zvakawanda nezveMaSanctions, but MaSanctions ndo ari kuita kuti tirambe varume. Boys zvinomboita sezvinosekesa ka, zvinomboita sejoke, but ukazonyatsodzamisa pfungwa ukazozviona kuti ndo patasvika apa unonyatsoona kuti zvona zvinoita sei hazvina kumira musha handitika. Saka ndisingatambise nguva da kuti ndijambire mumavidhiyo aya ari maviri moita sei mozvionera mega. But ndisandapinda munyaya idzi ndiri kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa ndibate, namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire ndibate futi pasame number idzodzo. Toita sei tofambira nyaya dzako handitika. Nyaya dzako tinodzifambira ende hatinete. Right, gwenzi rePhytomed harisati rapera richiriko ende rakazara. Batai nhamba dziri pascreen idzo motaura nevasikana ava kuti aiwa tanzwa DJ Oli vachitaura nezvegwenzi rePhytomed rinokwapura rinorova zvirwere zvese. Turi kuridawo iroro, wotaura dambudziko rako ita sei wobatsirikana. Tora namba dziri pascreen idzo, zvinhu zvako zvoita sei zvinhu zvako zvoenda kumberi handitika. Right, rega tiunzwe hanzvadzi yedu first video clip ichitaura iyo kuti hanzi MaSanctions ndo aita kuti tiite sei tisiyane nevarume. Zvinhu zvinonzwisa tsitsi izvo, zvinhu zvinopisa tsitsi kusvika pekupedzisira, but zvisinei rega tione kuti zviri kufamba sei apa.
Nhasi rakakosherawo chii pamuri? MaSanctions Dai taneta anoonazvo zvemasanctions nyika yeZimbabwe ndaimbosunungukawo please. Taneta dai Mwari apindira vanhu vatobvisa masanctions atichada taneta nazvo. Ndiani wakakuisira MaSanctions? Apa handinyatsoziva kuti ndiani asi taneta nazvo tatambura ende vana upenyu hwachikurarama vanoda titodi kuti vararama asi izvi zvatonetsa. Taneta nazvo. Mabvawo kupi? Ndabva kuMantabdei. Maita zvekukokwa here kana kuti? Patoita zvokutonzi yai timabvise masanctions yayo. Taneta nazvo izvi. Okay, muda kuti abviswe rini? Nyangwe nhasi. Nyangwe rini takatongomira kuti ngaabvise taneta. Upenyu kurarama vanodisawo kutonzi zvatsitsi. Vamwe vana vazotoenda kuchikoro. Nye masanctions yayo. Taneta. Akatanga urini MaSanctions aya? Anenge atanga. Kangokurowa aripo. Saka apa zvatonyanya. Tikati isusu ari kukuvhiringidza upenyu hwenyu sei? Akutovhiringidza upenyu bhozi zvimwe zvacho kana varume takutorama nenyaya yekuti zvinhu zvake zvatongooma. Muramba varume nekuda kweMaSanctions? Zvine masanctions bhozi masanctions achanyanya kuti varume vacho mabasa acho haasi kuenda zvinongonzi kuti basa hakuna. Okay. Saka iro zuva ranhasi iri munorinzwisisa riri zuva rei? Rekutoti zvinhu zvitonakira kuti masanctions achabva izvo masanctions. Right, ndo video clip rekutongoti dai Mwari apindira. Ndo video clip rekutanga iro mazvinzwirawo mega mazvionerawo mega. Ukatanga uiona video unombotanga uchiseka but ukazoramba uchicherechedza ukanyazonyamba uchiteerera unopedzisira wabatikana waona kuti akumanaka chinenge chichizikanwa chaicho hapana chaipo. Vanhu vanongomuka makusononzi nhasi anti-sanction day asikana handei kugungano rekwakati kuchange kune chikafu. Vanhu vese umva vati dzvamu. Kune vari diaspora, kune vari mhiri kwemakungwa, kune vari kunze kwenyika. Ndo zviri kuitika munyika medu izvi. Ndo zviri kuitika kuhanzvadzi dzedu, kuvabereki vedu vakagara kunana mbuya vedu vari kumadzimisha nemataundi uko. Nyaya yekuti vari kungonzi handei kungonoita zvinhu zvimwe zvacho zvavasingatombozive, zvimwe zvacho zvavasingatombotende mazviri handitika. Right, regai tione video clip rechipiri tinzwewo futi mhanzvadzi yangu ichitaura kuti aiwaka ini ndangonzi ndiuyewo kunoku inini handitombozive kuti ndezvechii izvozvizvi but ndangonzi ndiuye hanzi handei kumasanctions kumanaka pakashata. Siya comment mucomment section wotaurawo mafungiro ako, wotaurawo maonero ako. Ndazvitaura kuti musi wa25 ndasiri kunzwa ball ndakatadza kuita video iri but ndazosangana nayo nyaya yacho ndikati ndongokuratidzaiwo hama dzangu mozvionerawo kuti akomanaka zvaizvo zvaitaurwa nebhaibheri kunzi kusaziva. Vanhu vangu vaparara nenyaya yekushaya zivo, ndo patasvika apa zvamanje manje handiti. Rega tinzwa hanzvadzi vangu vachisasa kuti zvakamira sei. Nhasi tinenge tichirinzwisisa nezvatinenge tichida kuti tichiitirwawo izvo zvedu zvisunungukewo titambanudzirwewo zvatinenge tichida, nokuti takatobatikanawo nezvatakasungirwawo purei munyika yedu. Vana vakutoshayawo mabasa, vana havana zvavari kuita. Saka toda kuti tisunungure vana vawanewo kuwanawo mabasa, vawanewo zvavanoita mukurarama. Kuti nyika tigere takasunungukana. Vazhinji havasi kushanda, vana vakutoita zvemaguka. Mukatarisa kuva tigerogu unoona vana vakutoita zvemaguka, havana mabasa vari kuita. Vamwe vakutopenganawo nokushaya zvokuita nokusera vachitenderera vari mumakombuni nyika yekushaya mabasa. Zvii zviri kukonzeresa? Inyaya yekusungirwa kwatakaitirwawo nemasanctions akatibatawo. Saka zvina zvimwe zvatitofanira kuti tiwanewo zvimwe zvatingaitirwawo kuti vanhu vawanewo kuwana. Ndiani wakasunga? Izvo zvimwe zvacho handinyatsokutoziva kuti zvakamira sei. Saka munoda kuti zviitwe sei? Toda kuti tisunungurwewo kuti vana vaone kutambanuka. Mabva kupi? KuMantabdei. Maikokwa here kana kuti mangouyawo? Makokewa. Kwanzi kune china se? Kuti vanhu vakawanda tichitaura takawanda kuti ndiri hwani.
Right, hanzi takokiwa kanzi handei kune masanctions. Right, rikatingotaura nyaya yemasanctions iyi kwekanguva kadiki then vandabvisika zvangu panapa. Chiri kuitika ndechekuti ndambotaura kuti hanzi vanhu vangu vaparara nenyaya yekushaya zivo, ende vakuru vakati hanzi kusaziva kufa, zvakangofanana neta nekufa handitika. So right now chiri kuitika ndechekuti Zanu PF iri kutora advantage, iri kushandisa mukana kuti kuoma kuri kuita zvinhu, kudonha kuri kuita zvinhu, kudonha kuri kuita zigi, kushayikwa kwemabasa, nyika iri pasi pemasanctions. Chinova icho chiri nhema, kuri kunyepa. Masanctions aya ari pama-individuals, pavanhu anadunga munhu, kwete kumbombera, kwete kumunhu wese handitika. Ende nyaya iripo, information yamusingambofe makaudzwa ndeyekuti tine zvikwereti zvakawanda senyika zvatakakwereta kusvika pakunzi ava vanyanya kukwereta vasingadzorerawo, ngatichimbomirai kuvapa mari. Saka handizozivapo kuti kana uchikwereta munhu usingadzosere mari yake akazokunyima chikwereti wombovati hanzi andivenga here. Saka ndo nyaya iri kuhwandwa nayo neZanu PF, ende muri kuona madzimai ese aya haana chaanotomboziva pamusoro pemasanctions, havana kana information yakatsetseka kana kuti yakatsanangurwa kana kuti yakavhenekwa kana kuti ine umbowo yavanhawo. Vanongoudzwa kunzi varungu vakashata, vese vombovati varungu vakashata, vombovaudzwa kunzi 2030 vombovati 2030, vombovanzi 2040 vombovati 2040. Vanongoteera nekuti kune chicken ina handitika. Ndo nyaya iripo. Saka ndangoti ndingopajekesa ipapo kuti kana uri diaspora unewo hama yako, itawo chisheyawo information, wosheyawo link rinoiri kune hama neshamwari kuti vaonewo vadzidze kuti aiwaka tinenge tichibhaizwa, tinenge tichinyeperwa. Masanctions aya haana kana chimwe chete chaanokanganisa kunyika yeZimbabwe, but anokanganisa kuvatungamiriri vedu avo vari kunzi vari kumbunyikidza kodzero dzevanhu, vari kunzi vari kuba upfumi hwenyika zvisiri pamutemo, bva varohwa neshamhu ine munyechi yemasanctions. So ndo nyaya yanga ndingofamba naizvo manje as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tikuti it's bye for now. Ngasanganei muvidhio rinoteera. Musakanganwe kuorder gwenzi rePhytomed, manumbers acho ndiayo ayo ari pascreen ayo. Ngatisanganei muvidhio rinoteera.